Sekuru Zandamela, makadini? Ndinonzi Tapiwa, ndakapiwawo nhamba dzenyu nasekuru Mapungwana vekuNyanga. Ndine dambudziko randinaro, ndine mudzimai wandakaparadzana naye pava ne6 months, saka ndaakugara ndega, iye akugara egawo. Ndiri kuno kuCanada, tiri mutaundi imwe chete, but tinogara hedu kure nakure zvishoma. Saka pakuparadzana apa akasara nevana vangu vaviri, mukomana umwe ane 8 years nemukomana zvakare mudiki ane 6 years. Saka wakagumbuka zviya zvekuti haasi kuda kuti ndione vana zvamuchose. Saka ndanga ndichitsvaga munhu aindibatsira kuti vana ava vadzoke, vauye kwandiri, ndigare navo ini. Saka ndaitsvaka munhu either anogona kundibatsira kungoti mudzimai uyu mwoyo wake usvibe, ufuratire, atipe vana, kana kuti vana vamunetse vadzoke kwandiri, kana kuti zvichinetsa iye wacho mudzimai wacho atopfuura, kana zvichiita apa angopfuura iye, so that ndisaita matambudziko. So ndakapiwa nhamba dzenyu, ndikati, "Ah, rega ndikuudze nyaya yangu sekuru, mondiudza kuti zvinokasika kuita ndezvipi, zvinokunakirai zviri nyore, zvinokasika kuti dambudziko rangu rigadzirike zvingava zvipi, uye inini ndofanirawo kugadzira, sorry, ndofanirawo kugadzirira chii pamakwati apo munenge muchidawo chii kubva kwandiri." Ndo nyaya yandinayo sekuru, ndingafara ndikanzwa kubva kwamuri. Masvita enyu.